Chiremerera ndikunzwei futi muchiti Tatelicious anopenga. So Japraiser, of all the men in Zimbabwe, pavarume vese nevaimbi vese, ndiye ega sofa atengegwa mota dzinodarika 4 naSiya Wicknell. Izvo zvaunza mutauro nedebate pasocial media kuti why Japraiser chete. Hi Wicknell, this is Alistair Ben from MHH International, your UK exporter of cars. As promised, here's a video of the vehicle from Makuthe Mukumbe. It's the Range Rover Autobiography. It's just arrived today. It's going to get inspected and then go down to the port. I'm going to spin the camera around so you can see. 2025, brand new car. It's got 21 miles on it. Muri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa mumastreets epasocial media. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe mobva malaika nekusharewo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. So Japraiser is set to receive his 4th car from Siya Wicknell. This time arikupiwa a brand new 2025 Range Rover iyo iri kuitwa zvekushipwa kubva kuUK. Yes, hongu wiki muhombe and Japraiser deserves it, but Japraiser getting treated better than Lulu is wild. Rega Winky aimbe achiti zvisina dikita rangu moyo wangu siya chema haramushana. So there is a rumor going around. Disclaimer, mafans aJapraiser na Wicknell, please ndapota musandirovererewo, ini ndingori pakutapa nhau chete aya makuhwa. So apparently zviri kunzi the two are dating. Well, don't you find it kuti pavanhu vese vakapiwa mota, Japraiser ndiye ega akapiwa hobho uye achiri kutopiwa dzinodhura. Anombonyanyonaka seiko iye jaha wacho zvekutengerwa mota 66. Hanzi naWinky D maprivate parts akatopindwa. Early Valentine's present from his sugar daddy. Ndazorwona hangu ruoko rwakatambanuka rwakataurwa naJapraiser. Ameno kuti zvichiri zvega here izvi, isu tingori vemakuhwa tatomirirawo kunzwawo analysis kubva kuna Queen avo vachiri kumbochaja speaker remakuhwa. Whether ichokwadi o manyepo o ibarika ameno ikoko, isu tinongoti congratulations Japraiser, you deserve it Chiremerera.